Sandi mushonga rumakuwa ndiwandi kutaura ndiwani. Ndiwewo baba. Iwo tani uchizonopasa kufuma kuwa kuri. Iwe sei uchienda ikoko neufuma kuwa kwacho. Iwo vakandita ndiwe ndioneta sei. Ndione nguva chete kuno zvipachika. Sei uri fit one. Iwo uri muroyi here kana taiwa. Inini handirambi kuti ndiri muroyi. Ndekuti ndinozokuenda sei kumakuwa kuno chisa. Saka pane mhingo dzandaitwa shandisi wako. Pakuenda kumakuwa kuwe. Ini mungu mangani anu. Unefita nguwa spawn na spawn. Nyoka yao unefita nguwa zipi ne zipi. Mafaifu. Inufana chan. Inoda wuku jikashi. Kashi jikashi. Inoda mazai. Ni raisi. Wana kwa uze na. Wana kwa wata ureta na. Adina kwa uze. Ndakati wana ndika uze. Jatemi wapana hapu.